Welcome, welcome, welcome pagua 263. I was here. Amadikani. Chinongodikana chete ndokumbiro undisiro like pa video rinori kuitira kuti rifambe richifamba kune vanhu vakawanda. Pana pachange chiposta ma updates ezvinhu zviri kuitika, ma updates ari kupisa panguva yacho. Ezvinhu zviri kuitika munomika eZimbabwe, kunyanya-nyanya munomika eZimbabwe. Uye nenyika dzakakomberedza iyo nyika yacho eZimbabwe. So guys, gara wa subscriber, otena notification bell so that whenever I upload a video, hauzosarire kumashure. Uchango tumidziro ka message kunzi kwa 263 updates azvinyowani kusubscribe mahara kusubscribe hakubhadhariswe. So icho ndaya nenyaya yakaipa, nyaya inochemedza, nyaya inosekeza zvekare. Nyaya yemukadzi uyo aifambidzana nemukomana wakonzerisa kunzi mukomana uyo asangana nemusikana wake musango akamukwira kusvika iye ataura chiNdebele. Munoiona sei nyaya iyi comment section hamadikani? Mujolo mujolo muzoitirwa musango here? Yangova turi turi neka bhaibheri uchiti pamwe ndirikuenda kuchurch iwe hambe utoenda hako kunoita mabasa iyo emurima. So hamadikani, wana mashoko maviri matatu aunotaura mucomment section, uchitaura kuti aiwa ngazviende mberi kana kuti vanhu ava vane mafanizi kuitira musango shuwa kwawakabayiwa nechimunzwa imomo musango imomo. So gara wasubscribe kuti tikurambe chikupai maupdates akaita seaya. Peace.